zviedzi mama. Zviedzi zvamaunakutaridza izviwe ndoka zvimbuti zvako. Let us see. Unaita zvemasavi iwewe, kai kari pamusuwa. Kapi? Kupane TV area. Ndakuisira mamwe mavha. Ndafarira house. Pana baba panoita miti here nani? Uyu mihemu. Yes? Uyapana iwe. Gone. Ini nangu jini kan jini ano inspector boy. Nechifamba chona mateto. Otherwise tikugrade, tikubulldozer dzipa. Anonza nani anomuramba chini? Anonza nani iwo? Wana kanzu. Maisa here pixel yakakwana mungwashi. Pixel yakakwana ipapa. Nangotenga Riverside. Aiwa, simendi musabere. Tena kebechu. Riverside. Asikure bechu. Ai ndokagadza. Ngava mwaisa bucha zakana. Anditika. Batimbokumbira kauri mukati momukuti. Kuti taudambo samsha. Maada mbopinda padhorobha. Imanje alone manje. Wait a good. Isaida. Ndise? Mvura yakanopavakwa. Mvura yakashokera. Chitata chemuri, Chemapureti. Saka pari wakadanga. Danga remombe, zvipfuyo zvangu. Waraitwa hozi. Pasara hozi. Hozi unogona kusakadaro. Ndine zvipfuyo. Imimi hamuna. Ungaita mombe yacho. Ukudya. Vakama ndokwana. Ndokurumidza takudya. Ndokwana. Ndadhirivhara chimba. Ndadhirivhara timba hama. Musoro wangu wandidaiva. Hozi. Jojo tengi. Garden here. Hey, pane vegetable. Mandara so. Like a small space. Kachi? Ka flat. Okay, if flat. Yaku flat. Inofamba kuva change house. Flat. Garden flat. You. Saka maita. Danga remombe nderipa. Me and Dad. Ndomoja raremo nemombe. Chipedza ititambe tinayo unonzi bottle game. Dati chip. Aiwa ndekuflasha iyi. Aiwa, nanotenga beauty material yakakwana. Iwe. Uyu muavo. Garage. Nini ndine wangu uyu. Wemu uyu. Wako wakaomoka. Ayo. Ina wekuti Kusuna. akusuna. Hakuna mvura.
wawakira ikebhini ona mune mashoni inoya Shamari yangu ine kaka. mashoni inoya zawakira muyadhima momwe Yangu ine villa. harisei yako ndiwo wauya muyadhima No, man. maflatsi kuti sviki ndipagotyigocha Maflatsi. maflatsi aya redinarare shamwari kuti sviki Kuguta. indogara kuguta ke Nakana imagine. aideona panengumwe vanomboleka creativity Timba. Ndio mzee. Muna timba here guys. Sasa hizo marufu pesa. Roofing. yangu ine swimming pool pamusoro Roofing. yes thank you mami Roofing. yes please thank you Roofing. Ona balcony. Give me my ear. No, they're gonna take the flash and they said you need to go. Takuita zvedu. Aisha, sisi kwa papa. Takuita. Iwe watino. Swimming pool. Gede. Apa pakunakidza negreenery apa. Green. Garden, mavheji zvese hapana nzara pano. Batanya Vuligedi. Penguins of Madagascar. Aiwa! Hazina kudzivhura uchiloko. Makadi zvenyu muri eZimbabwe. Isu tiri zviri mudzimba cast ndina Maitanya naBaba Watanya nevamwe vedu tauya pazuva ranhasi pano tafara tanga tichiungana tichida kuti tione kusangana semhuri imwe chete tichigara pamwe chete semhuri nerudo tichiratidzana rudo zvakare sekuona kwamunoita Maitanya naBaba Watanya vachiratidza zvinoitika muno muZimbabwe mudzimba dzakawanda tofunga mhuri dzakawanda munoona vachiratidza zvinoitika izvozvo tinoda kumbotikana tagarawo panzvimbo imwe titombofara tisina mudhu yekuti tiri kuita zviri mudzimba asi tichiita zvemhuri yedu sezviri mudzimba family. Kutaura chokwadi pazuva ranhasi we had a very nice time and we enjoyed ourselves
and also vanhu vanga vari pano vanga vachitoonawo vanga vachifara zvikuru. Asi ndoda kutenda kunyanya iyemi mhuri yeZimbabwe muri kutoona kunze nemi muri kutoonawo vari kunze kwenyika ino zvakare. Toda kutendai zvakanyanya, rambai muchisubscribe. Pari kuuya zvakanyanyisa kudarika zvatiri kuona izvi. Vana vamuri kuona vari panapa ava vane huchi, zvipo zvavo zvakakurisisa. Vacharamba vachikuratidzai zviri mudzimba, zvese zvikuitika mudzimba dzenyu nezvikuitika mune dzimwe dzimba, zvese vanozviburisa vana vamuri kuona vandinavo ivava. Toda kuvatenda zvikuru maitanya nababa Tanya, rambai makadaro vanangu, muenderere mberi nezvamuri kuita. Handiti? Thank you, Mama. Iyemiwo ndoda kungokukumbirai kuti zvimwewo zvacho mukaonawo kuti taita zvamunee muchiona kuti zviri kuitika mukati medzimba dzenyu, ndofunga munee muchitodzidza zvakawanda. Ngatidzidzei zvakawanda zviri mudzimba. Tinotenda zvikuru. Thank you very much.